Zviri kuitika mumastreets. Tati Winky D wenyu. Njuga dzikurema. Eh? Mukundinzwa? Ndati Winky D. Njuga, njuga dzikurema. Njuga. Eh, kana isakutozitaura isusu zvikureva kuti njuga dzarema. Tosobinga zvangu Seh Calaz. Seh Calaz kana akaita collab ndofunga ane collab one. Haana kuremerwa nenjuga. Zvakanzi muclass shuwa shuwa ungabatsirwe work yese. Makambozvinzwa here kuwana kuprimary chaiko? Zvinotibatsirwa one sum, dzimwe dzese unoita wega. Zvinoitwa group work. Examination yese group work. Number 1 wabatsirwa naJohn, number 2 wabatsirwa naSylvia, number 3 vese vana vakakuriswa nekamwana kekuchechi ukaya kaifanira kunyora maassignment epaholiday kakatotorwa kaine bhachi nebhachi kanonzi ani kaya hamani hamani amashiriri akauya nebhachi. Hamuna kumona nebhachi? Torega kutaura rubbish. Ndati rubbish. Torega kutaura here isusu? Dziri kurema njuga. Muti ndingadaro ngochani yai yekuveura beche rakadhinda ndikutonza matsije kazvezve hakafaniri kupisa zvo ndikupisa sisi vari kupisa zvezvi kupisa kupisa maza kuita mbaura kulakalakala. Chiko chamutaura chamuri kutotiudzawo zvenyu mimwo vana rubbish, vana rubbish. Winky D akuremerwa nenjuga. Big up to Jah Prayzah. Akafunga akati, "Aa, rega ndigare zvangu. New Year's Eve rega ndinyore album remuna 2023." He Winky sat down. Winky sets imimi rubbish. Ungaite collaboration Toki iyi kanonzani uyu wekujova uyu anoimba kunge mwasikadi uyu munomuti chii? Anonzani uyu wekujova, uyu wekujova uyu anoimba kunge akadzipwa nenduru pauwo, munomuti chii? Kwandiziye mene koko wekujova uyu anga aripo. Kwozoita uyu webhachi rekuchechi uyu akatorwa nebhachi, nebhachi rekuchikoro, bhachi mwana baba pastage, bhachi chechi. Hey, woti kugona ikoko. At least paaigona Winky D aimboimba njema paakaita kugarden one collab, kwete zvino rudhende rwese kuti tikuzive tikuenda kushow yaToki here, kana kuti kushow yaHemani, kana kuti kushow kwaTigonzi, kana kushow kwanonzani uyo anoimba anenge akadzipwa nenduru pauro anongojowa ungada kusvikirwa nemudzimu. Ameno ndakukanganwa, nditerere zveurban groovers izvi, but mukutiziva. Saka takotiga tikati ndekapi ari kutaura rubbish ndezvepapo pamhaza papo. Pano platform yangu inini, platform yehure, platform yehure, rubbish, platform yehure, iplatform yehure ino inototaura yandada yandalavha zvekuti Winky D rubbish. Ndasekuru vangu iri, ndasekuru vangu, rubbish. Katoitenga isusu ngochanya pamberi neCalaz. Calaz akaita zvakadadisa, reggae dzinorira clean. Ndokuti Calaz ka reggae one zvezitazipindira reggae.